Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, uteng, hey, nigga, chema, bawe, hey, nigga. Giraffe. Life yedu baba iri kumbonyadzenda kupchacha. Tungorarama sina direction baba. Kuita kunge vanhu vakazoperekedza vamwe vanhu kurarama panyika pano baba. Ichaitawo nani rini baba life yedu? Kana kuti tichangofa takadai baba? Pakaipa baba mandebva. Ini nangwa the life is baba mawane. Ndakutongoona kunge ndakangozarirwa kuperekedza vamwe kurarama panyika pano baba. Asi ini nangu handizoita hangu give up. One day zvinoita chete baba. That God vachatirangarira one day baba. Meno baba. Kuna sitodyawo chiko nai baba. Nekuti tinenge tangodya nyaya dzenhamo chete panapa. Ndakawina nezuro kazvimabhora zvezvi. So ndinosongogara ndichitama chidyiwa. Nhasi life iri nanewo baba. Nhasi totodhakwawo Saka nhasi tiri vanhu ukadai baba pamberi pevanhu. So tikuita zvemasese here zviya zvatagara tichingoita. No. Tongonotengawo zvimadoro zvakavhenekwa izvi baba. Handi mari tinayo here? Chionai manje. Mauda tochinja life baba ne2 cents dzamawana idzodzidzi. Ngatigare chitazotagara tichiita izvi. Makliye baba. Usatya mufesi wangu. Handi ikoko. Okay, kana madaro henyu, handi. Baba Mandebvu. Chega, mari, hey. Chega, mari. Asidai baba. Makayatsowina mariko, chaiso. Tungoramba tingomwa wawa muno baba. Iwe. Idya mari chete wakanyarara Giraffe. Asi uri mufesi wangu mira ndikulaine. Unoona wachirikuitika. Ndakawina 15 gida wangu. 15 American. 15 gida. Iwe, taurira pasi shamani. Makudedzeresa musoro mazara mapfunde kawo. Iwe. Ndinotadza kufara here. Nekuti iwewo unozorefura volume ende ndakutaura nayo. Boss, pana Mandebvu arimo face waka. Mfana Mandebvu mbaweno riri rachirungu iri. Vaiwane mari afana. That's why vachitaura zvokuti vakawina 15,000. Ende vari kutenga doro zvakaipa imomo. Ende vane mabhebi nhasi. Saka iwo wapirire panapa. Inotora mari zvezvi. Okay boss, rega ndoitora. 15,000. Apa ndine chikwara tikubhengesa chika 12.5. Ndobva ndatongokavha nemari iyoyo. Zvakaoma izvi. Wangu, rega ndimbonorasa mvura kudzoka. Sharp baba. Iwe, udza mari yaunayo izvi zviri muhomwe mako. Faster. Iwe, handana mari shamari. Sena nini. Ndokuputitsa shamari. Lazi ndakatrena karate kaini, taekwondo, tai chi, tai hu. Chikora mupesi wangu. Siyana nini. Munogona zvekarate mimi. Okay. Yowe, une chipo chekurova zvako. Yowe, mai, yowe. Usandibirewo kani, mai kani, yowe. Baba Mandebvu. Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, uteng, hey, nigga, chema, bawe, hey, nigga, birwa, uteng, hey, nigga, ruwa, pushi, hey, nigga. Baba mande bubwere, makudonezwa newawo chirungu kawo, mama jaira maseseka. Ndarowa plus tabirwa Giraffe mari yese yowe. Pakaipa mufesi wangu. Iwe, zvatetikaize zvapa. Pakaipa baba, ngatitize muno, wanongona tiuraya vana. Ngatize baba. Saka mabhebha aya toita sei nawo? Atatakasadza tebho. Takutotiza zvose nebhiri riya redoro tisati tabhadhara handei.
Ngatitizei. Giraffe, nezuro paipai ndakarohwa baba. Ndakarohwa bhutsu yandisanambonzwisisa baba muupenyu hwangu. Mukeriya yangu yekurarama yese baba handisamborohwa bhutsu yakafanira. Haiwa. Asi munhu akandirova akandibira ndomuziva. Ndowapfanha vasokewo vaya vaanofamba nawo vaya. Murombo afa akawinawo mulife yatinorarama iyi. Zvakaoma mupesi wangu. Iwe shuwa iro unowaziva here? Saka toita sei? Andika kupolisi. Apa polisi ariita. Sokewo ane lingi nemapurisa futi. Zvatakutongoita baba, takutongoenda kumba kwaSokewo kwacho manheru. Tonomubira kombi yake yaya, tobva tatongoispina torekavha mari yedu. Ipapo ndokawani manje. Bozi Sokewo adangoramba achiwina chete. Zviite baba. Ngativarevenjewo. Kopa makids manje apa baba muchaita sei apa? Tomawana kupi? Zvemakii baba. Ndozvamukutaura izvi. Totongoita zvehotwire baba. Saka manheru anasi bho. Iwe kombi ndeyedu nasi baba. Zvatoendwa. Ndo marevenge acho waya. Taurako iwe. Pesi wangu. Baba Mandevu. Kombi ndiyoyi. Apa tikuda 15 gida. 15,000 nike wadizwa kamana. Ini ndekupa ize 18. Itoripo kesi zvizvi. Napo, alright. Chingotipa iyoyo 13 yacho iripo. Plus tukuya nedzimwe mota tuka. Pane dzimwe dziripo tu. Tinenge takadokumendenayo vakomana. Uyai nemota titengese. Baba Mandevu. Boss, afada vaya ndo vakaba kombi avo. Nezuro manheru. Saka toita sei nawo? Fana vazonyanya manje. Vada kutongoendeswa kwamupfega nebwe faster. Zvamunofana kunoita manje. Chiendai munoseta bhomba pachimota chavo cheyelo chacho vanogara vakagara chacha. Amene hanzi ndobva base power here. Da kuti wabva wabuda imomo muchimota chacha vakananga kudenga. Kuna dirty god wobva unosvika uchidya breakfast nhasi makusenye. Vari tu. Endai vakomana munoshanda vanhu baba. Yes. Baba Mandevu. Nezuro paipai baba. Hey, taka-acta baba. Iwe. Unobira Sokewo kombi yavo yaya. Tabva tatongoimhanyisa faster. Asi revenge yaSokewo ndoiziva kuti inenge iri pa. Bva zara mari kuda. Daddy good again here. Ndo revenge yacho here nayo Sokewo. Sandapedza kukulaina Mandevu yowewe. Handichanyazoonema weyo. Baba Mandevu. Baba Mandevu achikoro. Baba Mandevu abirwa. Baba Mandevu achikoro. Mukomana munin'ina. Zvamunoona andakudedzai kudai so. Toda kukubvunzai kuti asi famba panapa pafamba penyu here? Nekuti manguita zvamunoda hamuchada kubhadhara rendi kana kuti matokangana kuti munofanira kubhadhara rendi. Tiri kuedza kuti zvinhu zvibude Mr. Landlord, Mr. SK Sokewo. But masitiri acho akaoma soko. Mari kuti pawo time chitsvage mari yenyu. Everyday mune muchingoti zvakaoma tiri kuedza. Zvakaoma tiri kuedza. Ina handisi kuona kuedza kwamuri kuita ini. Kana zvakunetsai zvogara mutaundi ka munogona kudzokera kumamisha zvenyu kusingabhadharwe rendi. Alright vakomana ndazvinzwa. Chindipai jeti ramunokwanisa kundipa mari yangu yese. Mane 5 months vakomana musingabhadhare 5 months. Dzawandisa vakomana.
Dheti inonetsa manje kuri pamunhu wechikwereti manje. Nekuti muzotadza kuti trusta mangwana soko. Padheti apo manje panonetsa. Nekuti akazoshaya mari yacho dheti racho munozotora sematsotsi manje. Muzotonasaona nonyeba. Okay. Saka chinzwa yako mana ini ndakukupai 3 days kuti mugadzire mari yangu. Otherwise ndokubudisa zvinhu zvenyu pahwindo. Mametres zvenyu zvine makonzo zvichienda panze apo. Chibuda muna budai munotsvaka mari yangu. Baba Monday. Chega mari, hey. Chega mari, hey. Look for money, hey. Na mari shura baba. Apa pakashata wangu. Toita sei wangu zvinhu zvikunetsa kudeso. Baba, kalife katopo bwapa. Ndike kutotengesa. Kuza munhu wese ari kutongotengesa. Ukasatengesa unorarama sei manje? Muno munyika yedu boza mabasa acho hakuna. Manje isusu tichitengesa chii baba? Bozi kana capital yacho hatina. Iwawe ndo ma1 manje. Asi ndine $2 ka. Tokona kutoita capital yoyo. Zvandikufunga manje ka. Ndofunga kunohodha mvura. Tonotengesa mutauni pakati peroad baba. Asi uri right iwewo. Nekupisa kukuita zuva uku. Togona kutora mari ka fast baba. Kutengerwa baba kunge takazora mafuta ehuisa baba. Totogona kutonge tatoone maclients edu emvura ka. Anenge akutotifonera padheni kuti uyai nemvura inotonhorera mvura yekwaDaddy God. Waiziva ka? Nekuti takada kuti zvemadhigiri edu zvezve. Tinofane nzara wangu. Madhigiri haachadyika. Hande edu baba tinogadzira history. Nzara iyi baba yatonesa chitsvuku iyi. Zvakaoma izvi. Lakafa kwazorora. Asi baba tichasvika kupi tichidai? Nematamburira tuita. Baba Monday. Chega mari, hey. Chega mari, hey. Mvura yako yekwaDaddy God. Mvura inonaka kunge dringi. Uyamutenge mvura yenyu. Mvura yako nechikodo mvura. Uyamutore fati yenyu fati. Fati yekwaDaddy God. Fati nemavitamins. Fati nema. Mukoma Giraffe. 3 days. Dzaita dzishoma. Tinenge tasimba here pamari yekudiwa naSoko mari yawe. Iwe. Wakambona munhu here anosimba ne3 days iwewe. Totara naye shamari atyise totara naye. Iwe, mashairi ati kuita mari shamari ka. Ndo mashairi ari kutotawo mari wangu. Hanawo mari yacho shamari. Saka usazonyanya kutya wangu. Even nyika ine zvikwereti wani. Saka todii wangu. Uza mahasozi edu haasi kubuda. Iwe ngatirambe tichitongopusha mahasozi edu ayo wangu. Wandiye Daddy God wachatirangarirawo wangu. Chatogadzirawo history wangu takatoverengwawo mabhuku. Takatoonekawo sevanhu pavanhu. Asi mukoma da kubvunzawo kaini. Chatakagarira mutauni muno muchii chacho. Zvinhu zvedu zvese zvati kutraivha patakabva kumusha baba hapana chiri kubuda. Mukoma ngatidzokerei kumusha. Kumusha? Iwe, vanhu vatori kumusha wangu wadatoyawo kunoku. Utarati inini ndibve kunoku ndiende kumusha. Hazvibude. Iwe. Wadachinja haso nekuti wapiwa 3 days nalandlord cha. Shinga mwana wamai. Zvinonzi get rich or die trying shamari. Ngatombudeso toenda kumabasa izveso. Hande kumahasozi edu apa. Shamari, mangwana tichitotengesa madomasi wangu. Pakaposto kaikai. Tinotogadzira history mangwana topa tamupa Mr. Soko. Mari yake yese. Topedza naye wangu. Giraffe. Kesha isi kubatika wangu. Achabatika rini mukomana Keshu? Baba Mandebvu. Mukomana anonzi Keshu anotiza vamwe. Panichamubata chamusa mukeji sokuti abude momo. Ini nditone 2 American izvezvi. Ndakatobata imba ese. Saka zvona njifunga manje. Naifuwa ndonotenga kahupfu ke1 American ne2 nzondora. Ndika cabbage wangu. Tobva tadya kapa. Aona kuti tetera plan. Kudya kunotodiwa apa baba Mandebvu. Ndatosvika nenyasha dzaDaddy God. Kondazodonera kamugoronga nekusaona kane nzara wangu. Apa handisi kunyatsofema zvakanaka baba. Mweya wakutopera apa.
Saka iwe hauna kuwara here? Uri bobo? Ndakuwara nenzara baba. Machinzwa kaiwo, chingoshinga 2 hours chete. Tinotenderedza ka 2 American kacho. Kunotenderedza kupi manje? Zotengwa here fast. Kuzinina ndoda todya apa. Hande tinohodha madomasa. Tinotengesa neonion pamusika paya. Kana unotengesera pakati petoners chapcha. Ndo panofamba vanhu vakawanda kamene dzechitenga kana ne-high price. Hande togadzira history baba, hande. Usatye wangu, tunofaya musika iwowo hande wangu. Nhasi takunogadzira history baba. Nemadomasi neonion. Pakati petoners. Domasi rako nonaka unge nyama uya utenge. Domasi rakabva kuna Teddy God. Domasi noita kuti udye poto yese yesadza. Domasi ira hudi kana cooking oil. Kana nyama chaiyo rinopedza rega. Rinozvikanga rega. Hoyo, imafana. Mrotengesera pai. Zikutora zvese zvimadomasi nezvimaonion zvenyu. Iwe mchinda wakanzurwa usade kuti size abana. Usazwa? Iwe, ndokuisa ma-cups right now. Chain, ndokubopa. Iwe, nyarara, officer. Tora zvimadomasi zvese zvichinorasa. Baba Mandevu, nzara yangu yabva yawedzera yowe. Teddy God again here. Ndaitadya zoduka sadza kedu yowe. Mukoma, zvadhaka ukaisa. Staff yese madomasi edu ese atorwa nekanzura. Apa mudharo panapa sara mhomunzwa nakosora ari imwe remba. Napada rendi yake nhasi. Paipapo. Iwe. Sikirira topo apa kapo. Ngatitize wangu. Inguva izvezvi. 12 midnight izvezvi. Wangu, hande wangu, zvaramba izvo wangu. Todiko, tosicheka here. Kukacheya katosiyera. Iwe siyachicheya cho wangu. Takura bhaibheri chete tibaye wangu. Good morning, good people. Mafunga kutiza, right? Nemari yangu. Mamuka sei? Atukwenda kunonamata kuchechi. Mamusikona bhaibheri ratakabata here. Mukuenda kunonamata. It's okay. Inini wanda achitoshaya kuenda naye kunonamata. Saka, let's go together, guys. Tinonamata. Teddy God, again here. Yowe, my way, yowe. Yowe kani. Aenda stata weni. Chakanya sotatse iko panyika pano, yowe. Baba Mandevu. Baba Mandevu achikoro. Baba Mandevu abiro.